Maswera sei mamu? Ndaswera hangu manangu, waswera sei? Ndaswera. Unogutanga nini here kuti maswera sei mama? Usingatange na baba? Ha? Sorry mama, pakunga nisiga. Maswera sei didi? Yes. Ndiri kwa hangu manangu. Wakadi iku manangu. Tumagadi baba. Ndiri kwa hangu simanda. Wakadi iku hako hivi. Ndiri raiti shangu. Mama na didi. Nda wewe ni msikana wangu. Pisa yeti we. Auze yote mpamuno nikituma yeti. Kuna pisa yeti. Ndiri kwa hangu. Okay. Mama na didi. Nda wewe ni msikana wangu nda uzu uratiza yungu. Games can not agora. Kono vakupiko nae mwana. Ndinova kwa mtoko mama. Alright. Saka uriku wakapedza chikoro here nae mwana. Ee ndanda chimenda kapedza asipari zvino ndiri ku university. Oh. Ee ndiri kuita medicine. Aiwa. Shimba ku medicine. Mm. Aiwa, zvinofadza mwanangu. Zvinofadza tinotenda. Aiwa, tafara nekukuziva mwanangu. Chinzwa ka select. Enda ka mu kitchen nemumwe wako. Muende ka mumbono tsvaga. Tora chikafu ndabika kudhara chikafu mukati. Oh. Ehe, tora chikafu mudye. Pindai mwanangu. Unonguka zvako mwanangu. Yema vandika vandatotanga nekubata mapoto enyu. Aiwa ko chiri mweni pane. Watowe pano kana emwanangu. Haone kuti ndiwato mwana wapane pano musikana. Sunuku kazvako mwanangu. Eh. Iso sumana. Ende enyu munaita. Sunuku ka mwanangu. Tokota. Chato na puka kama bibi mbenywa. Eka. Ha? Ah, zvakanaka zvikadiwo. Ah, sure. Atora rudzi rwangu kwa. Nosa ndikaita kapaurizi. Choko anikani, baba. Zvinofadza izvi. Eka, awone. Nei, weselik. Kuchikafu chiri kuya chiri mutirei emu nigirikini. Mutira chiga wani. Nei mwano. Look, mashe itirei ere nei. Chitura chikafu. Hey, wani. Akutura chikafu antuwa nukanda mana mate. Uoka. Chitore ratimbuna mata zeselect. Tunamata hii mama. Tinamati. Mwari muna masimba ose. Munetsi tinengoni baba. Matunga ni zase muri mkati memba ino tenzi. Tichipambiri kunemi imi tenzi. Dimi muri ziwe muri ilisheo masimba ose. Dimi muna tirwira nekuti sunungura mkati mekura rama. Baba chikafu chata sangana na chweichi baba. Tinokumbira kuchimeza nekuchi jikatiri murufaro. Mwari makanaka mune tsitsi dzakanyanya. Matiratidza mufaro mukati memba ino. Mwari nyadzisai muvengi dhiabhori muvengi wandodhova seshumba mwari. Mwari! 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 Kuchi! Chii kuchi! Faya! Chii! Faya! Sumuka ika! Chimuka mukuna mati. Chimuka izuwa na mati. Fire! Fire! Blood of Jesus! Fire! Blood of Jesus! Fire! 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 The blood of Jesus! The blood of Jesus! The blood of Jesus! Chikarab! Select! Zurgulevi, please! What demon name Munamato WeSadza?
Mufunge baba. Sadza. Nai mwana. Kwachiji. Unasvikirwa. Hey mama. Chine nai we select. Unase kuru. Unambuya. Yo. Kwazvino nai mwana. Zvauno buda dimoniti nemunamato wokudya chaiwo. Kwakuzoti tikaita all night nai select. Tizvino svika papi izvi. Ha?